ndaenda kujere vandipiwe mhosva vandipiwe mhosva pakupedza nyimbo dzangu ndichipera kuti trai nyimbo dzangu kuti trai nhasi tivakitese yapera nditepe imai yemurai haudi kugara pano iwe hauzi mukadzi anoda kugara pano iwe haungandipedzeri zvinhu zvangu zvese wakagara uripo ipo panapa unofunga kuti zvine unhu izvozvo muchireva kuti zvamaita izvi zvamaita zvidiki anditi pwanyai makadambura waya yangu kamufunga ni machembera amendi kujeri mufunga kuti machembera amendi kujeri hamuna chamu makazama zvese makundikana makuzama izvi hamuna chamunoita chamuchashamisiremi itai pwanyai ndiende kujeri munhu wese achazvionera ini vasikana munopera makagara pano muchitedza kuchengeta mbudzi dzapedza kachenera kuti trai wakagara uripo gogo nani chino matadza here kuenda kwasabu kunoripota mapwanya zvinhu zvangu mapwanyirei kangani muchidambura waya yangu kangani because of age zvingani zvamaparadza panapa mina ndikudzai zvamaita izvi zvishoma kamufunga kuti tingatadza kunambira kuti mapwanya maglasi hapana chamaita gogo yes endai muite zvamunoda mapwanya muchifunga hakuna kuno kwazvinoenda bo mabasa nazve matadza here kuenda mbudzi dzenyu hadzina kuedza munda menyu mbudzi dzenyu hadzina kuuyawo munda mangu here dzikaja mombe dzenyu musuuna dzakapinda pageti apa muri kunzwa dzine mukomana wemombe ndika muchida kutatani bo zvakadaro hazvina basa ndonguvata naye its okay ndini ndamudedza ndivate naye its okay endai